ini ndobva ndataura kuti iya ndiyo nyaya yembotaurwa nemudzimu yemwe yacho. Reu akati asvika musha mangu akatara chitaura mwana wanyuyo aiti tingandishupika waomberera pokumbirira ndiye aikumbirira kuti zvifambe maningi ameti aipinda ndiye aikumbirira tichifamba ndiye aita sei tete vangu aizi Mandemo nababa nana mai pane kasisi takangu aizi ane vana ake vakura ata munhu mukuru anga achiri mudiki nguva iyoyo. Sasa mwana uyo kuita chapupu chemwana wedu ngatimpe mukadzi. Baba akati aiwa ngatimbobvunza munhu auya naye wacho kuti zvinoita here zvamuri kutaura natete izvi tumpe mukadzi. Aiwa kana abva ndibvunza ndikati inini tsananguro dzakataurwa nemudzimu anambonzwa kuti azope mukadzi indazvone zvazadziswa hazvo kuti auya zvinineni echitaura zvindaitaura nozvainga zvichiradziwozi inini handigoni kuzvitaurira zvinhu zvaitika pendiri. Saka uyu ndiye auya kuita witness naika izvaitika pendiri. Saka asisi anombonzwa nyaya yekuti umupe mukadzi ndopakazodzime nyaya iyoyo yokupa mukadzi. Atadzoka nhare wangu yatadzoka kupi kuAssembly Point kwedu kuya ndazotorwa kubva kuAssembly Point. Asi tiri pamudzimu apa tasara nababa akanditora kachiwiriwiri. Ichiitiko chakaitika tiri kuzadzise chivanhu kutaura kwandiri kuita nyaya iyi kusimbise tsika dzechivanhu. Mazona baba wakanditora wakandi kune mudzimu waaiziya waiye munzvimbo inonzi Ndima kwaRusito. Chakaite chishamiso because vaigara pakati pagomoso. Vanhu vepamusha ipapo vakashamisika mudzimu wabuda watogara watopfeka machira wamira watogara watotigarira isitase tasvika ushamita sekuru wauya mudzimu wauya seiko panapa pasina chitano. Vakazoona isusu tasvika nababa wangu atiya masvika makadini mudzimu wandiwe ndaye ndakamirira pana. Mudzimu wakangotaurira baba kuti zvawaudzwa nemukomana wakauya naye ndizvo izvo ukagadzirisa mwana uyu zvinhu zvenyu zvichakuitirei zvakanaka. Asi mukaregera kumberi ukandoni zvakaita sei zvakanaka zvakachena nochaimuchengeta nguva yehondo. Ndicho nguva ndehondo ndairirwa nemunhu aiti Hitler yanga akaita mukaradhi mbichana petairwa hondo ti mudedzo anga akaita mukaradhi ayani vaitoti aitoda asi aida bavo kuridza pfuta kana hani dzimba dziri apo idzo akaridzirwa pfuta ari ikoko kana kutoilet uko aizotoridza pfuta asvika pendiri aitokorora kusvika pendiri oridza pfuti. Saka ndozvendaitsva ndakufananidzira kuti okay pane ainzi Cobra nofunga ari mugrupu redu iro futi anonzi Mukamba something like that kana ariye ndisina kukanganisira nene yake aiita futi the same thing. Tapedza kunational army ndatorwa taitwa test ya paAssembly Point yekuti tiende kuCadet kuGweru kuCadet kuita maofficers. Ndachuzwa ndiri panumber 2 ipapo kuenda kuGweru kuCadet Academy yavo ndibva maAssembly Point. Ndasvika Marusape takupinda Marusape mutaundi meyo tibva kuinyanga pfuma yakabva vavhiri. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumako manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumako manya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe.
Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Saka tapinda padziwa paya indiri pamberi ndiri AK Gabari pashure pangu kwainona ari pashure kwangu ari pa Benz Christ ndiye wewo veterani madziwa promaso poma machine center mumziwa kwainona anga kana chikuzitondera ari mashure kwangu takupinda muninga takupinda paripo pakambochera varungu ichisa magetsi ka ichipinda ichitera ninga Gabari kumashure kwangu indiri kufamba akanditarisa kufamba akati vatitiro guru ndio mwe maigara kwamo todi kuzivawo ichidetemba tazoti tati fambe rumari 3 to 3 meters here, something like that, 3 to 4 meters. Ndakanzwa Mugaba akati ngatidzokere mhepo yendakanzwa hama dzangu iri kumberi kwangu ndikati tanga tadairwa sinaenda kuona chiedza manje muziya muninga kana wakuona chiedza usoti watenderwa mazoona Mugaba akatya tidzokei ndaonoti apa tapfurirwa hanya kutaura kuti tavhurirwa ndakangonzwa shoko racho kuti ngatidzoke kwainona acheuka Gaba acheuka enda acheuka takuenda kumashure uku ndakanzwa mhepo yakasimba ndainzwa nguva yehondo tiri musango ya kumapako ya ndainzwa kuti ndikati tichingobuda chiri pamusoro paya kwakaita almost 5 to 7 minutes here Gaba akanditarisa so vanhu ese ariziye munongoziva mutakedzi zvinonga iri akangonitarisa so vanhu ese ariziye chiri kuitika kubva azoti ngatiende asi tichingobva ipapo nichipinda pakedhi nichienda kudai ndakazwa shoko rakanditaurira kuti apanduka nguva yake yakwana ndozvitaurirani nguva yake yakwana achakwanisa mushure imomo it's okay ndakazozwa general ari kuda the best driver because ndakazoenda ndakumbotraina madriver kuescort because vanga vakurohera stereke ichiita maextend vamwe vacho ndichoti ndikambotenderera nyika inei ndichipuwa Land Cruiser nemani ichizwi mutrain kudenga mutare pilot uchigumaone pavamunhu vasairini enda kumasvingo naye madriver njivatraina nyika inoyese ichitenderera nawo nyika inoyese veitenderera nawo maone madifficult roads kusvikira zvatoita sei ndazozwa kwatrainwa vanhu vakawanda kwakuziva zvavari kuita ndoda best general ndi general ndi best driver ndi general ndaichikazi ana izi Kenol akati gaini kutsvagirei best driver pachuzwa kuita kwageneral Zvinawashi ndakasenza naye for 5 years ari general Zvinawashi tichienda kumasvingo tichidzoka ndiri kudhiraivhira general Zvinawashi ndonguva yaidhimanda veterani mari veterani demand tikubva kwaGutu tava muchivhu Zvinawashi watenga pepa pandatenga sikanzi izvo iwe muringochemera mari unofunga mari yacho inobva kupi ndiri driver tiri 2 ndaredusa speed and I travel at 120 kilometers per hour ndaredusa speed ndaenda pa 100 handanzwa kuti abati chokwadi chokuti uri comrade chefu saka akukupindurira patsamba iyi ari kukupindurira iwe kwauri iwewe saka mupindure shuwa ndakaredusa futi speed ndiri kunzwa manzwa aya ndikati shefu mungati mimi hamuna mari yekubhadhara mavo veterani mukati Mugabe billion iwewo billion ningi billion
with billion vese vakuru vanga kuhondo makaita basa rekuti petango sununguka nyika ka makasvika muchitenga mapurazi chichi mari maiona kupi misi tairwa mabhengi kuti takamborowa bhengi pasi padema tikaendesa mari kuMozambique tairwa mabhengi tichirwa hondo tichiso kuMozambique tuibatsire imi maigowana imi mashefu muchiziva kuti nyika yasununguka muchatenga chii saka muri mbavha kashefu imi mari makomeredza ikwanine muri mbavha imimi nanhasi kutaura kwandiri kuti handikanganwi tsamwa yakandiridzira akati ng'olo zitsamwa rake ranga rakasimba chaizvo ndati muri mbavha imimi apa tiri 2 atati fambe zvikazi paka pareba ya pana paka pareba paya but buruka pasteering chipanda pasteering panaenda pasi babva kusteering mashure bagara pasteering bastata mota chikasandi pinda utende indikati shefu inini handina kurwara sekutadzwa kudrive manzwi chete abuda muromo aripindure zvamanga muchitaura imimi ino kana maona kuti makugona kudriver inini haichagona kudriver tosangana mberi indaumisa marifti zvamunetsa manje akutotanga kumisa marifti atosangana mberi shefu sangana mberi shefu apa pasteering payaba toyodrive I managed to drive very safe zvekuti kana kudarika hambu so anga asikanzwa ndiri kudarika hambu takaenda pamba pake pa10 wada patapaka pamba pake paya paka pamba paka chaakagwanisa kutora kupa rabifikesi yake vadaidza ainzwi machenjedzi anga aripo machenjedzi uya take this guy to PSO personal staff officer wake oende kupuwa mota yakanaka kubva kupfuru yoisirwa full tank yoisirwa majerikeni mota iyi isina problem onyorerwa signal refilling kwamutari apa ndiri mubasa kari kushanda kamuarmy yoiswa refilling kwamutari amboende kuona mai vake kumusha for 1 week ini iya ndonyaya yacho ndokuyazobuda yari nyaya yacho ndingarari zviri kudecision make machenjedzo yanditora taakuenda tichingoti dzike pazvinovachita kudosvika pa10 school yake iyai andibvunza yoyo zvamboita sei kuti upuwe ofa yakadai ndikati wadini kuwabvunza shefu wacho dai wabvunza kana usingadi kuenda kuvatumwa regedza ngatidzoke akati zvinobvunzika tasvika kwaPSO ainzwi Mutizhe ari Colonel ataurirwa namachenjedzi apedza kundibvunza chikazi kuyo zvamboita sei kuti upuwe ofa yakadai nashefu ngati mwapedza kuvapa sitirep shefu kana wauya muofisi munomu mwozovaita sei mwozovabvunza kuti mamupireko ofa yakadai chikazi zvinobvunzika izvozvo ndikatiite zvataurwa paangoita zvishuwa ndakaenda 1 week kumba asi 1 week yapera mafriday ndadzoka nemota yakandifonera zvina washi ndotaura izvo zvina washi because yanga high profile renge hombe ndaisenza nayo kanzi uya kunoku na3 dzousiku ndodi kuenda nawo kumatoposi ndatumwa naMugabe apana ndodi kuenda naye ndodi kuenda newe kati it's okay yakasvika na3 dzousiku mota yake yanga paradhi yanga yakapakwa zvese yakamira yakaitwa zvese vhoti wangogara pasteering ndokurwa pasi taenda nazvinawashi anza unosangana namadzishe tomatoposi taenda nazvinawashi takamukira kusvikana muma8 taitako munguva dzinedzi taita tutsoka patapaka taenda kwaMugabe topatamuona handina kumiswa nemagadhi taakupinda muState House muZimbabwe House hatinomiswa nemagadhi akangonditarisa akati Ashirema vavhura gedhi zvavashaka sakaita question mark ya koiwe wavhurirwa sei ko usina kumbomiswa
ndikati handini sinewo pakaponapo. Saka vanotoziva kuti handingamboiti mhuri. Ngokuti naenda kupuwe nickname yekuti chikuning'ina chaMugabe. Okay. Mazvona. Panguva yandaiti petaende kumatopo tiri paEscort apo. Ndaite nguva yekuti vakomana kuti ndege yaPrudzi ndicharenda papa. Ndaingoita fanike ndiri kuudzwa ndikati zvihondo zvazvangu zvikuuya futi kuti ndege ngaimhare apo. Ndotaura vakomana vemainjiniya kuti aiwa isai gasi apo kuti ndege ione kuti indication apo. Saka izvozvona munhu ari mudenga utaura kuti ndakutomhara apo pendataura paya. Saka zvakaitika several times zvichidaro. Ikati saka vanhu vanozviziva regai ndizvidaro shefu. Asi alright. Saka petakabva mwaMugabe umu chakandishamisa nechekuti nguva yega yega ndopakabreka hondo yeDRC. Anga kungondibvunza kana muzvina washi kuti uri kuzviona sei. Ngati kunode chivanhu musangoendesa vana vanga vapera. Murongoti ngokuti kwakanzi kuchabhadhwa ma-US dollars. Mari yakawanda. Imimi maakutora hama dzenyu nevana venyu maakuendesa sina experience nehondo vanopera. Ndopetaitambira zvitunha paairport apo zvisingaperi zveku-DRC. Pakazomutswa nearmy unzwi 0 hours from me ndataura zvina vacho kuti tsvaga maveteran anoenda kokomanda hondo. Tsvaga maveteran vazochuzwa izwi 0 brigade. Yaida maveteran kana vakakuwara vese ngaende kuDRC. Kwakusvika vakuti chivanhu ndopakazobudiswe nyaya yekutaura kuti tiri kukodwa panyaya yeEnglish. Ngavaseenzese kana ndevere kana muchiwirirana nendevere museenzesa ndevere kana muchiwirirana neshona kana chikaranga museenzesa chikaranga ndokuti hondo iwiniwe. Zvishuwa zvinhu ndamuti I think this is the best. Vanhu vakachinja makodhi. Saka Zimbabwe yawina hondo yeDRC. Yawina hondo yeDRC. Kabila akati I honor Zimbabwean soldiers. I gave them diamond mine. Yekuti masoja eZimbabwe asashuta mari ndopaya ponetsa mari paya varamba uchibhadharwa pekuzovaiti zvandidzorera pachigaro. Ndizvo. Saka ana zvina vasho vakuru ava ndiri kurifeya futi pamudzimu naisi 1979 nekuti vadzukuru venyu ava ndivo vachaporonga patani kumberi kwetiri kuenda uko. Zvikanzi izvo iwewe ndikati shefu bhadharai vanhu mani masoja. Abhadharai masoja mani. Ndokuti zvinhu zvenyu zvinase kufamba zvakadini zvakanaka. Zvikanzi iwe ndopakabva aende paannouncement echiinterviewa nezveDRC. Vakabvunza kuti masoja azo ngaapuwe 300 kuSomalia ndokwakazwi 900 uko vakazwi ma600 US per head. Iye zvinavasha akati katuma dhongi kuende korima kumunda remunhu anobhadharwa idhongi here kana kuti munhu wacho anobhadharwa. Muridzi wedhongi ndiye anobhadharwa here kana kuti idhongi rinobhadharwa. Kuti chiko ikoko. Kazoti ndo vakuda kurotaka. Handizvo. Mari yezibhadharai vana veZimbabwe vaita zvinhu zvakanaka. Imi makutora makutanga kuvaka zvikuru chikuhorofeya yevanhu vasina basa nayo. Vana mujuru vakuti kumasoja vane mateya vese vane zvipfupi vatichavadi chiko kudhara kwacho ikoko. Ngati zvinhu zvinotambudzana izvi. Ati shefu hazvisiriso. It's okay. Ngatichitoita sei afande. Nyaya iripo shefu ndekuti aingondibvunza takapinda mumota. Aingondibvunza zvimwe zvinhu chiona kuti apane zvichirevo izvi. Ndikati shefu nyaya yenyu inini handichakwanisi kuitaura kana mandibvunza nongonyarara. Sikazi aiwa taende kumasvingo mangwani tichikurukura naGeneral Zvinavashi. Taenda kumasvingo kuvagutu kune mba stand yake kune famu rake padhuze namutende paya paya. Ndikati shefu inini hangu ndo manguva yatakatora mapurazi iwana.
Saka inini ndaitedze tsika dzehondo dzetairwira dzekuti panguva muchazotora mapurasi muchazosvika zvinhu zvakavakwa inguva yehondo iyi muchazosvika zvinhu zvese infrastructure yese yakanaka chemunofanira kuita ngechekumhanyira mumainfrastructure mako ochengetedza kuti zvisavhandaraizwa zvinhu izvi kuitira kuti nyika izoiti inzara ichatangira pazvinhu zvakagadzirwa makomborero kurudzi rwevanhu vatema veZimbabwe kazhinji kacho nokuti ndimi muchatanga kutora mapurasi itsananguro dzendainzwa nguva yehondo tichirwa hondo saka inini ndakaita the same thing tichingoti mapurasi tirimo taibira mukabe peturu ndainika VW nakomana osiyawo namwe ami tichiti toenda kumazuvi toda mazuvi taidzika nika VW kudai varungu vachititeera karudhi kake moyana kwaka kubuda unyabhira kanobuda unyabhira uchititeera nemaFN uchititeera asi ini ndakasvika kogara pamba iri pazasi apo tichichengetedza dzimba dzesuku so tichichengetedza chitopomba mvura magetsi chitofaya zvese everything ati saka ndakuzwa ngabvepo majerasi evanhu venzvimbo ngabvepo asi paiti pakaita almost 3 to 4 years vichiratidza panenge pane murungu apa pese apa ndii ndaichengeta chidza vanhu vakandirwisa ipapa vandaende kuna Zvinawashi ndati chenarari ndinofamba nendika ndakatora ndinyorere ichi tsamba yekutaura kuti ndibve ndagara ipapo nokuti ndiri kutochengetedza zvinhu kuti zvine dhibhi ndindakachengeta nayo asi uno nzvimbo ino yese iri kudhibha ipapo vakupedza kupwanya madhibhi kwesuku ari kuchengetedza ndikati asi vanhu vanga vachizwisiri zvetiaitaura zvekuchengetedza nzvimbo izvi tingadai tisina nzara munyika munomu because taingoimplimenta zvakasiya zvagadzirwa nechi nevarungu tichizvichengetedza asi vanhu vakarwisana nekuda kuvhandareza kubata tswai madhibhi dzimba dzaipadzwa patiyaiye mastorage takatogadzirirwa chipo chakanaka taitisina zvekusiya si chiri kuitika nhasi Zvinawashi akanditi aiwa azviti regera vanhu vaite zvavanoda ipapo ngokuti uri maE1 ndikati kasi tiri makombodzika tinofanira kugara panzvimbo dzakanaka kura dzeotabva musango saka mukasavanditsigira shefu zvinoreva kuti zvinobudai yazi zvazviiti izvozvo gentleman ndope ndakabva ndati zvangu zveami zvagumira pano inini handichadi basa shefu ndakwenda kogara zvangu kumunda kanguko pachisango pangu ndosiyana nezvemba idzodzo enda kogara pamba pangu pachisango paya pasango panapa paingoti uri parodhi apo saitoona munhu ndaigara kamuti aka kamengo akaika kadai kakamugwavha ndachiisa tende papa nchirara kusvika ndazobuda basa ndabuda basa ndati Zvinawashi ati ngatisare newe ndaumbosenza ndakutobudawo basa ndikati inini handichagona kusenza newe tamugona kundisapota maratidzo kuti apa ndiri kurifurenza zvatora vakuru venyu ava vachakurasai ava apa ndokuti zveshuwa ndokuraswa kwachoko ndokuraswa kwacho kwatatoitoko apa ndazoya ndikati regai ndogara rangu kumunda ndakambogara mutaundi ndabuda basa reami ndikatsvaka kachimba kangu kuchigumba uko sengeza ndikagara ikoko kazoti regai ndichogara kumunda saka mazondiona ndiri kuno nongokomuniketa nemakomuredzi angu endaichiuparira navo muri kuzviona sei zvataitaurikwa zviya ndizvo here izvi tatsovai vaingondiri fair saka mundiona ndiri pano pamandiona ndiri nhasi nyika yeZimbabwe ine inyika yeumambo nenyika ndio mune chitsuwa cheAfrica nyika muno sayakazwi ndiyo ichatanga kutora mapurasi kutangira nyika dzese dzeAfrica ende mukazvitarisa ndiyo yakatotanga nyika ineyi ine ninga dzinokonekta Africa dzakazviziva sei kupitairwa hondo ine ninga inobva muZimbabwe inozi inoenda kuMount Kilimanjaro Great Dyke
ininga ine connect Southern Africa. Ine ininga. Great Dyke ine minerals asingaperi. Dzimu wakataura kuti kwemuri kuenda kumberi uku mari ichabuda pasi. Isaikwanisa kubuda nguva yevarungu asi ichabuda mwakutonga. Asi muchaita fanika huku dzavharirwa muchirugwi dzomwairwa chikafu dzakubuda mudzotanga dzateta dzisati dzaconcentrate kudini kudya. Saka muchaurayana mari yeupfumi. Look at it today. What is happening? Gold is kungoputika every district of this country. Rinoputika gold. Every district is a diamond. Nyika ine. But any order ine nezvecherwa izvi. Nyika ina order. Zviri kuita nezvekuti vanhu varikuti kubvadzurana bvadzurana sehuku dziya dzakarehwa dziya kubvadzurana. Vanhu vakapera kuurayana kwachihadzwa. Hakuna nyika inotaura kuti hatina kuziva kuti chinhu chakasenzwa sei. Uzonoti inini zvangu emaina comrade like me ndakatomboita kahistory kamunofamba muchindiinterviewa kudai kundibvunza kudai. Hapana anombouya panapa achitaura kuti why are you uri kurarama sei iwe? Nezvinhu zvese zviri kuita izvi urarama sei? Chaizvo. Hapana ane shungu nazvo. We are rejected. Okay. Ndozvo zvinoreva. Todzoka munhoroondo yehondo yemidzimu yataisenza nayo. Zveshuwa nyika ineyi kuti iwinwe kumabhuno is because yemidzimu yenyika ino yanga yakabata. Definitely, to tell you the truth, ndaibva paRusape kuenda kuinyanga kubhodha kuna Kairesi one night netsoka, but it's a dream to you. Because you're not, you wakagara ipapo wakagara kacheka kupa nhasuno kuti ugare ndiko uri kutaura kuti waifamba netsoka. But kwaiedza ndichibva maRusape tatakuibhodha totakura 700 bullets dzaiye mukasha nekabhegi kangu ketumbasha nebhandiriya rangu remabara nepfuti yangu. The same day night iyoyo futi taizorara futi takwaRusape kana kupano pawadhirafu. Ndomafambiro aita makomrades, which is chaita fanike tine zvimainjini mumakumbo. Pano wasvika usainzwa kurwadziwa kana kuita sei. This means kuti it was a spiritual war itaisenzesa. Nhasi uno munoti munoti technology yetiinayo nhasi. We are talking of today. Ana America vanoona kuna vanoone zvakati. But they were failing to see us during the bushes there. Yeah. Po nhasi unopetawina nyika tichisenzesa chivanhu chakabudisa varungu. Mimi makazoinvite varungu kuita sei. Ndopakaporongere nyika yedu manje. And kuti vanhu vachizoti ngatisusukidze makomrades tiende kokumbirira mwetaikumbirira mumapako muyamuyamo kuti mhepo yenyika isimuke. It was a failure. Muruzona. Nhasi uno isi takavakunda pafight. Handizvoka tikawatorere nyika. Nhasi uno takazode rubatsiro kwavari. Taiti sina purani repetererwa nyika isi. Taiti nayo purani. Handizvo. Referring to the late President Robert Mugabe. Kuti tayani Minister of Finance wetairwa nyika tichisoswa nyika tichienda. Nyika yangu sununguka nhasi akadaidzana achidzero akatibarira isapo. Ndo petairefera aitaura mudzimu yavo kuti vachakuparire konzeresa yavo. Iwo waenda konyurura munhu ane mhando yangu. Kuti auye kuchisenza neni anoziva sei geology taida isusu. Anosiya sei chinangu. Saka mimi mungaite purani yekuwaka imba iyi musina purani. Mwawaka foundation ndo yandotichibhendesa so imba yako. Chiita so imba yako ndo zvakaitika exactly munyika muno. Handizvoka. Izvozvi we are failing. Tine vana. I'm very sorry to say this one. Asi tine vana. Tisi takadzidzisa vana. Vari kudzidza murusununguko rwenyika.
Nasu no, we don't empower them. Taita vana graduate pa university hapo. Taiti to tirkwenda kupiso. Graduate vana ma engineers, machika ma profession and so forth. Konyika yedu ndiyo imwe nyika ukanda pa statistics dziwerudika. Tine nyika yakatopfuma kupfure dzimwe nyika. Ko vana vedu va graduate tikavapa mabasa evo tichiwa empower tichiwapa mari atingabudisi zvinhu zvedu iri munyika muno. Singafambe zvakanaka. Engineer oende kuengineering ivhiri. Machina ari kutora ivhiri iri riri kudhura kai kuchina. Ivhiri. One score risketo unoti rasarara ivhu chairo vakuisa mai. Vakuisa mapoti, vakuisa ma vegetable, vakuita sochiti rinodhura kamuchina ivhu rediri. Vatora zvakanaka zvese. But totadzere vana vanoita izvozvo. This is very painful. So today ndakanga ndaona kuti inini zvangu sa comrade kid. So far ndakanga ndaona zvangu kuti there's nowhere to go. There's no one to fight with. The only thing is ndine lucky because ndakatoona ka piece of land. Ndakandichogara zvangu pamunda pangu. Ichingoitawo ndogara kutaura macomrades kumusangano kwetinomboenda zvedu kosangana kuti there is no need yekuwestirana time ndichingodaidzana zvisina tsarukano yakakwana. Nokuti all promises ese tiri kupiwa hapana ari kudini ari kuitwa fulfilled. Saka it's a matter yekungodo kutsvaga chete kuona kuti who are still surviving. Sezvo tikuona kuti every time kufa vanhu vari kufa zvavo. Kufa vanhu vari kufa. Kufa vanhu vari kufa zvavo. But rate iri kufa ndiyo makomuri ndipo unozwa somebody echitaura kuti izvo tiri kutengerai ma funeral policies makomuri. Handiti kuita funeral policy kuratidza kuti handina utano hwakakwana. Ko wadini undipe mari yekuti utano hwakakwana. Wadini undisevaiwo zvakanaka kuti izvo agari zvakanaka kuti ndisafa kanditi kunge ndakachengetwa zvakanaka. I think that is right. Saka izvo zvazvisi zvakacatered for. Zvinongotiri fair back ku 79. Kuti process yenyu yakamira so. Yakamira so. Tori urongwa hwakataurwa nevadzimu. Zvichafamba so. Gentlemen ndakambori mafudya pamunda pana pamuri kuona pana. Gore rakapera iro. Ndikasenza nevafana vangu vasikana nebasa. Ndikaita stress. Ndakamira apa. Mudzimai wangu akamira apa. Mai papa vakamira apa. Ndikati misodzi kudonha. Fudya yaita mascrub. Muna papa paseri pamakagara ipapo. Paya nechigomba chakafirwa nefudya mascrub zvese. Ati hakundokurusa manje. Ndakanzohana kuti ati munhu unostroke kana kufa. Asi ndakanzwa inzwi richidaidzira. Taura kuti wakadini kuita stress uripo wanga uri mubako. Ndakaremember ndiri pachenda mbuya. Pakafurwa Cooper, comrade Cooper. Tiri pahonde pana Mupururu. Comrade Cooper wakafurwa ipapo wakakura makumbo ari muWarren Park. Asi handisi kuziva kuti nachiri mupenyere kana usizi. Saka damburwa makumbo esa. Comrade Cooper. Saka comrade Cooper adamburwa makumbo. Inini ndanga ndakatarisana ndiri pachisango ndakazvimonya senyoka so. Ndakatarisana nehelicopter so. Ndo pakaimbwa ngoma yekuti hurutumire vana kuhondo. Nazi uchapera. Pairidzwa machine gun ichibva iri muhelicopter. Chirwa pasi chindifushira nemavhura chemabhara. Ndikati shit. It was kuma 10:10 makuseni. Shit. Ndoanza wakadini kuita stress ipapo ukafa. Ndakarara ndakabatwa nehope ipapo kuti ndakazomuka na 8 dzousiku. Ndiona ndinokora. And definitely Mwari akandikomborera. Ndotenda Mwari. Ndakambodzwa ndangotora macompetition echiguno kana chiguno changu. Ndakakomba ndese ndikati handigona kuchita Mwari. Kuzichi ndakakuwadzwa na sister wangu. Baba wangu aya chigaya chokugaya upfu chokudai chaje. Saka ini ndaiti tikaenda zvemishini zaidi zvaikoporwa upfu pasaidi so.
ndikati sisi chita sei inotedzera naye yochigaya ende chidokopora upfu kubeka kati ndo pane mazino achido pana hakwa hapo saka ndati aiwa utokapfuka kuhondo iwe utore mari ndikati aiwa anogona kunyepera Mwari ndichidaro azvigoni kuti ninyepere Mwari ndichidaro ini ndo saka ini andigona kunyepa andizvo kuti ndibate chinhu chisina ndinotya waidi wakastresa nguva yehondo wakafa ungada kustresa neizvi zvinopera uchitanga zvimwe ndati ashuwa mani ndakurara mumba ndainamata ndoenda masuwa apo ndipota ndichinamata asi ndakanzwa futi kuti nguva yako yekurara musango yakawanda yawakaita ucharari ungonamata chete iwo zvapera kuti Mwari akutungamirire ndo mararamire ndikungoita saka ndakafunga kuti aga ndichirima hangu zvindiri kurima handina kana stress nezvindiri kurima asi ndikutonoti zvokuva zvitofamba matoyawo mukati chibage chakanaka ichi that's nice ati utore picture shamwari tizonozokunoita zvaari kuita comrade akagara panapa that's good ndiri kutendera izvozvo ndo nyaya tingoti kutaura kuperi zvako asi kuti toramba tichingodini tichingotiwo mazuva matifungawo moya motitaure tokurukura zvimwe zvinonga zvakasaririra especially zvanyanya kuitika tiri musango kusimbisa kuti chii chinonzi chivanhu chii chinonzi tsika dzechivanhu so takazvisimifesta takazvibata chaizvo taifa chii chinozokumbirira midzimu kuti tisapoti chii chinonzi kudzoka kumberi kukuvana akusi kurasa rudzi nhasi uno ukaenda Britain wakura wadzidza waita chikoro waenda kuBritain in 2 weeks time wadzoka munomu wakutonoza hauchatogona kutaura shona wakutoti izvozvi mujuno kuti vanhu vazhinji vanonamata vanoti Satani chivanhu ndizvozvo tsika dzechivanhu ndo dzinonzi Satani. Is that true? No, hazvisiso tsika dzechivanhu hazisiwo Satani. Satani hunhu hwako hunonga waita iwe ndo Satani. Nokuti Mwari akatisika anombosika ichitaura kuti dzudzi ndasika rechivanhu iri ndero Satani. In otherwise tisi takatokomborerwa vanhu vatema kupfuura vachena. Nokuti ukatarisa nyika yatakapiwa isusu vanhu vatema ine maminerals, ine upfumi, haina chando, haina kupisa, inyika yakanaka, ine vegetation yakanaka. That's why maBritish vangu vakudududza inyanga kuti New England wakamboinzwa yes, kuzi waiona kuti kune climate yakanaka and kune mafruits ari smart munomu hamuna maoffroads ekuti munokukurwa nemvura zvakanyanya anongoitika nzvimbo diki shoma kuti kutanga kukure Harare yese yakuenda hazvinyanyi kuitika zvinhu zvakadaro. Saka tine urombo hwakanaka, tine rombo rakanaka isusu kuna Mwari because takapuwe nzvimbo yakanaka isusu vanhu vatema. Ndozvinoitika izvo tine makombororo munyika yedu zvitotarisira kuti zvotava nemaoiri dzakunetsa kunana onino asi tikatora vana vedu vari mainjiniyaring ndo chitinoshuwira kurwa kwetakaita hondo noshuwira kuti ngatitewo zvinhu zvedu izvozvo isusu vana venyika ngatitewo zvinhu zvedu ngatiremekedzane tichiziyana kuti uyu anofita papi tikangoruta chete zvinhu zvedu hazvitifambiri zvakanaka ndozvo ndinoshuwira hangu munyika muno. Kubva 1974 kusvika 1979 hondo ichinopera makafamba munzvimbo dzakawanda mukarwa mabattles akawanda. Ndazonzwa muchitaura imwe yamataura muchiti makazopona nekukotsira helicopter ichitoridza chimbo chamapfumo chekuti vanotumira vana kuhondo. Pane here imwe battle yamungafunge yamunoti apa ndo pangadai pakaperera upenyu hwangu ndisina kuzosvika 1979 1980 muZimbabwe yakasununguka? Iyoyo ndaitaura iyoyo ndo imwe yekutanga ane iro bhotoro iroro repachendambo yapo rakakuwara comrade Cooper akakuwara madumbu rwamakumbo ese anga ari secretarial commander. Ndo rimwe rindaka kwakuzouya nepamutendebvure. Pamutendebvure pakaita hondo yakasimba chaizvo
yokuti ndakatombofungidzira kuti apa ndipabudi, but ndakabudiswa negudo. Gudo rakauya pamberi pangu zvekuti ndikati handisi kutya isekuru, ndinoziva kuti ndimi wadzimu wedzinza redu, asi ndakabuda ndichiriteera kubva ndabuda mukati mwehondo. Yanga isina ndege, asi dzaiva dzingori tainga takombwa. Ndakati shit. Nepamakomo pamupa zviripo. Ndizvo zviya. Pamusoro pedhiro hori. Patakasangana nemaRed Indians. Vane masaga kumusana. Wanga watswi makandanga huri pamakomo apo pawatiwanetsa. Eshuwa wakauya. Nemviri umu. But takarova. Takambokandirwa mabara. Ndakamufunga kuti pabuda apa. I don't think so. But takazoti takudzorera manje nana Ray. Ndikazosvika pakutora wachi. Wamurungu. Ndakaenda naye kuassembly point wachiyo. YomuRed Indian. Ari muRed Indian. Ndakaisungira zvishuwa keke hazi wachi chairo dziseiko. Ranga riri wachi chaiyo. Kusvika ndakazoti muassembly point naenda kurwisana nevakuru vanga vachibva kuMozambique vari mabase commanders kuMozambique uko. Vanga vachingoita mashefu vari kuMozambique vasi akuya kunova kuti itisi mashefu enyu tiri mashefu asina vari vahondo ere vakomana. Tipai wachiyo. Ndikahondo yake ndaitaura kuti those who didn't fight, they were fighting those who fought. I can say in war veteran there are also categories. Dzekupima kuti iwo ndi teacher akagugumira kungondidzidzisa grade 1 atora TT yake, asi mwana uyu akazoita form 4 akazoenda pauniversity akazoita degree ane masters. Saka nauye akamudzidzisa grade 1 zvichakafanana. Zatosiyana uya tapamberi kwa. Andizvo. Zvinoita system yokuti iwe umira nenzvimbo yako. Tine team yetinosenzesa muno mazuva tiri kuWar Veteran District. Tichitaura kuti let's open new zones. Munhu ngaashande basa rake. Usapindira pabasa risiri rako. Mirira kuwadzimu chaiko. Kunonzwi izvo. Mudzimu hausenzi 4. The director hapo saka deputy director ngaasenze basa redirector. No, hakuna zvakadaro kuwadzimu wenyika. Anomirirwa basa rake, munhu aite basa rake. Saka munhu ngaasenze basa rake. Ndochesero pese ndiripo. Pese ndiri patron. Ndiwe igairi. Pese ndichakati. Pese ndichakati. Izvo zvazvibvumiri munyika yatakati hazvitipi kurarama kwakanaka. Ikati shiri inonzi chapungu. Tiri kunzwa ichitaurwa nezvayo munguva yehondo. Kumabattles kwenyu kana kuti kurarama kwamaita, kungave kwampa zvirivo, kungave kudevedzo, kungave kupi kwamakafamba, yaita usei? Chapungu shiri yanga yakagarwa nemhondoro dzepasi. Seshiri iyi yaisenza nesu makomrades kazhinji kacho ichinge yakapfekwa nemhondoro dzenyika. Yaiya ine masigns yaitiratidza kuti tiri kusenza nayo. Chapungu chaigona kuti takagara sesi takaita panapa tiri pasango. Pakuya hondo taonekwa tode kutowatakwa panapa. Chapungu chaiuya chaigona kuuya kuroera pasi, chaisiyana nenzvimbo. Chaigona kuuya kuroera pasi chochema choti we chosimuka chakananga. Kutoziva kuti pashata. Kuchakananga ikoko ndo direction ichiri kukupai kuti muteere.
chaigona kuuya chichikutendererai chichichema muri pamunonga muri pabhesi chotorova direction mutoteera kuchananga nako ikoko. Chaigona kuuya chichifara chakafanana nenjiva yaigona kuuya chirara pemuri kana chichifara chipapapapapapa kuratidza kuti gara izveni chaiva nemasainsi akati wandei. But padedzwa pane rusvosve chapungu chaisenza nemudzimu wainzi shiri yedenga. Mudzimu wainzi shiri yedenga ndo waisenzesa panyaya yekunzi makomrades anonyunguduka. Ndo waindipe history yese indaitaura yenyika ino kuti ichadai. Ndo wakatitsanangurira waisenza nechapungu mudzimu iwoyo uri mudenga ukaona kuti uri mudenga uchitamba so mapepero aya echidai uziva kuti pakanaka. Kana chakuchema chikati kala chakutokupai warning pane zvakuitika, sunungukai ipapo utosunungura. Chaikupai mufaro, chaikupai kusuwa, chaikupai madirections ekuenda shingino chapungu. Ndio yaishanda kazhinji kacho. Handiti. Chakazinda upi? Chiriko chinoshaikwa chakafanana kuti chivanhu chakaenda kupi. Chiriko asi hachisi kuexerciswa, hatisi kukurudzira zvinodo kuti zviitwe. Kuti zvakafanana nekuti chivanhu chakaenda kupi, tingati chakabdzimai, chakanyarara nekuti hapana ari kuchiexercise. Mazuva anaya chivanhu chakuexercise, midzimu tati akusisina iriko asi imwe yacho ndo yakubuda ari maprofita mumachechi. Kuti hakuna muprofita anobuda asina mudzimu mudzinza rake. Unoita chiprofita cherudzi chabva kupi, asi chekuromba kana kuti chekutsvaga mishonga chekuba chipo chiri pemuri. But that one cannot exist too much. Ngezvenguva diki zvozogumisa zvava zvengozi, zvoni ndizvo zvonga zvichireva. Zviriko asi zviri kuexercise. Tikati kama comrades ese aioperate mumafurandi, there are two different things. Pane vaiye kuMozambique vakazobuda, umwe akangobuda 73 chaiyo kuenda kuMozambique, but he never returned back kurwa hondo kana kuita sei. But today kwanza ichitaura nezvekuti ndakarwa hondo inini, akarwa hondo kungobira kuenda kubhodha muMozambique nobva kuita murefugee. Like one comrade takaenda naye kuTanzania as a case my history. Maswahili vaifarira maZimbabweans because taiva tine English ka. Saka waiti iko kwaisenza Swahili. Saka international English inongodiwa pese pese Saka case aiti akaenda kutsvaga asikana muzvikoro mamistress akanzvenga mumabhesi. Oenda iko kutaura English, aigumisa kudzidzisa English. Akudzidzisa kusvika azokepichwa ikoko. Takatodzoka hatina kutomuona amene kana akazodzoka kana kuti akafira ikoko, asi ndakatoziva kuti ananga akatoroorana nemuSwahili ikoko vagara. But when he comes back here, anotorwa hondo which is akagara kuTanzania. Pamwe akazouya nyika yasununguka kana ari mupenyu, anouya achikiremwa ndiri comrade. Handizvo? Because akabuda akazongodzoka zvinhu zvanaka. Zati comrade izi comrade akafanana neni ndakapinda mubattlefield. Tinofanana papi apapo. Ndozvitakusanganiswa kuti makafanana. Akafanana kuti Mujiba makataura naye airi fair. Comrade Kid, comrade Nhingi, kuratidza kuti iye asaizogona kuita Mujiba inini ndandisipo. Handizvo? Saka inini pana naye petiri 2 number 1 ndinika ndini ndakaita kuti aite Mujiba. Inini ndini ndozopasisa manje kuti uyu Mujiba akarwa hondo, saka mukasakubata inini zvakanaka ndinonominata sei uyu.
kuti uyu aibatsire kurwa hondo. Saka maona zvinhu zviri bhongoro zvakutotadzisa nekuzivikanwa kuti mubereki ane mwana akafira kuhondo kuMozo kuchimoyo ndeupi, kuti timuidentify kana government ichigona kubatsira ichabatsira. Saka I'm very sorry to say this one, kuti inobatsira sei. Muno makazara diamond, makazara gold muno kuti titi gold rese renzvimbo inei sezvitairukira hondo, gold rese renzvimbo ngaridevelope nzvimbo iyoyi, handizvo? Diamond rese abude kuchiadzwa, izvozvo mukaenda kwachiadzwa kungori nedhasi, hakuna tara kana chii, but kwakabuda mari yakasviba kuti kuti vanhu vacho they are living in poverty. Saka tiri kuenda kupi? Tiri kutambirai nezvetiri kuda here isusu zvitakarwire nyika here? Hatisi kutambirai nazvo. Pamakaenda muri 4. Takaenda tiri 4. Vamwe chichakazoitika? Mukoma wangu Maxon akarwa hondo. Apedza kutrainwa kuchimoyo akarwa hondo aigwira kwana Wengezi, aitosvika kumusha. Okay. I understand akatombosvika pamusha rimwe zuva nemakomrades akazonzi izvo echinditaurira story nana baba echinditaurira ichi akazonzi izvo nemamwe makomrades aya nawo. Mune mwana akaenda kuhondo here? Iye aripo ari kuseri pemba. Chikasei tinawo vairi vesa. Kasvika mukaona munaziva. Asi ndikatadza vana vangu here? That's all right. Vadaidzwa. So you know here. Vakadoti Maxon. Ndika Siyana inazvo. Musara muuraiwa pano. Siyana inazvo. Saka aitomborwa achipinda hondo. Asi akazopedza army. Haana kupinda muarmy. Akangoenda kuDimobo. Aenda kuDimobo ndobva azopinda kuNational Parks. Okay. Ndobva asenza kugona rezho kuNational Parks. Akazobva kwaakungorwara ndokuzotofowa zvake. Kuhondo ainzi Comrade. Rabuda zita racho. Rabuda. Handiti vamwe ava. James. James pendakangosiyana naye pachibawawa. Handina kuzombomuona futi kana kuzombonzwa nezvake. Pendakangoenda Tanzania nchimusiya nazombonzwa nezvake. Saka pakapera zvakadaro. Takazongoita kumuona kana ihondo yapera, ndofunga akatoshayikira kuhondo ikoko. Okay. I think so. Peri Madhuku akadzoka uya akanga ari mudiki kwandiri futi. Saka akangotorwa nemashefu echingoita mabhanda posto, echingoita maassistant, echingotorwa maassistant, echingoitwa kaassistant kamupana kanofamba nemabhegi, echingoitwa kaassistant kusvika hondo yapera kakadaro. Kusvika akazouyawo nana Comrade Mpunzarima, wazouyawo kandorika, ndobva akapedzwa kusiyaiwo. Okay. Ndobva azongogarawo ari musiyaiwo echipromotwawo. Ndobva ndazombosenza naye paState House nguva yaBanana. Okay. Akasikota banana akati chisikota banana. Pama ichite ngochani yake iya yaBanana. Akazodzingwa paState House nokuda kwokuti anga ataurira Banana kuti iwewe basa rako rokuitira ngochani yakashata iwe. Vakazi ngakapuwe imba kuWarren Park, akapuwe panamba 11 7th Avenue Warren Park. Vakazi ngakabva muno State House mazuva acho aigara muState House. Saka akanga izvozvizvi akanga kwaMutare, ari kusiyaiwo kwaMutare. But ndakazonzwa hamwe ndiri kuno kuti akatowigwa kumusha akashaya. Okay. Handiti ka. Saka zvakadaro. Aiwa, tatandara. Comrade Kid. Mashoko yenyu ekupedzisira kune mamwe comrades ari kukuonai pazuva ranhasi, vana Mujibha, ana Chimbwido vakakubikirai nevabereki vakakubikirai, ana Chimbwido vakakudzisirai mvura, ana Mujibha vamaituma kureconnaissance kunzvimbo dzese dzamakagara, vari kukuonai pazuva ranhasi kuti Comrade Kid, toziva kuti zviri kutaura kwamaita makatozvarisa vamwe madzimai, notoni vana, notoni vazukuru venyu variko. Mashoko enyu amuda kungovasirawo nekuvaudza pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Kune makomrades angu ndakarwa nawo hondo, makomrades ese varipo zvavo vari kurarama pananhasi,
tisarase tariro dzenyika yedu. Takatorwa zvakatokwana, chipadzi chedu chakatoita sei chakatoita. Tisarase tariro yekuti tizombosvike pakuti inini zvakazodai sei inguva yaMwari. Ngatingoshinga pane chinhu chatakarwira, Mwari ane zano nani nazo. Tisaita mastress nokushaya kana kufunga kuti kudai hurumende yatisapota, dai hurumende yatidai, ngatisvikai pachidanho chekuti zviminda ane kaminda ane kamusha ngaatoseenza nesimba. Ndinoziva hangu kuti nguva yapera yekuseenza nekuti makore edu ari kufamba, asi ngatingoita peace of mind, tichengetedze upenyu hwetiinawo nhasi, tione kurarama tisikafunge zvakawanda. Tikasoro kufunga zvakawanda unozoti wastroke, unozoti wafa sudden death. Sikatsarangwe kana kufamba chaiko, pfungwa dzako dzonga dzisinotsikwa nemota, nekuti pfungwa dzako dzonga dzichifunge zvakawanda. Ngatingotenda Mwari nezvetari nezvetiri nhasi, tione kungoshanda ichibatanidza petiri, tichibatanidza petiri, zvinhu zvedu zvotiitire zvakanaka. Tinokutenda nekutendaiwo chaizvo nekuuya kwemaita kutinzwawo zvakanaka chaizvo. Kudai zvaramba zvakadaro, kana pamberi apo zvizobudise chibundiko tinokona izwawo kuti tisu wacho. Tinotenda taingomandi kundenderekinde tinana tears. Ndo chimbo chamaifarira kangoma ikako kachimbo aka taikafarira stiri kana tofunga munozovhara nekambo ikako. Handitika ndokanotivharira chirongwa chizara nhasi. Aiwa, mamunzwa Patrick Shelema from Ritsitru in Chimanimani. He crossed the rivers, mountains, walked during the day, walked during the night into Mozambique, flew to Tanzania, back to Mozambique, and came back into Zimbabwe. From Nyanga, Rusape, Devedzo, Mupa Zviwo, up to 1980, and to State House as well. This is his footsteps. Jombo Boys, mavanzwa, mavaona, nhoroondo yavo iripo pano. Kana muri kuona chirongwa ichi muri kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzenyika, muine vavarire kuti aiwa vamwe vari kusiyawo their liberation legacy, ko inini ndinosarawo sei. Uyewo zvakare tinokurudzira kuti hama neshamwari, tinoziva kuti comrades agere kunzvimbo dzakasiyana-siyana uko kwavasingakwanisi kuona chirongwa, asi imi munogona kutaura navo. Vanogona kunge vari baba venyu, sekuru venyu, amai venyu, hanzvadzi yenyu, vadzivisei nezvechirongwa. Kana vachinge vati hongu tinoda kutaurawo, tinoronga toenda ikoko tinotaura navo. Chirongwa chedu, chirongwa chenyu, chirongwa cheZimbabwe. Hakunazve mumwe mukana watinawo wekuchengetedza nhoroondo yeZimbabwe panze pekugara nevene vakafamba nepo vakarwira nyika ino. Tiri kuno kuconcession papurazi raComrade Kid. Ndina Elizabeth Nyaguyo, our camera person, Frank Wesere, the producer of this program. Keep watching the program, The Forgotten Veterans, and also tell others. My name is Robert Tafumani. For now it's bye-bye. Asi kutaura kwandaita, regai tivambirwe kambo na Comrade Kid. Isu tinenge tichingohongera tiri pasaidi se sana mujiba. Kambo ketainyanya kufarira kana taronga hondo tinana Tears nana Comrade Rex nana Comrade Kuramatunhu. Kana tafunga kuti nhasi toda kodyira papurazi remurungu topinda mumba tichidya, taiti tikatanga kuronga tikaona kuti tabudirira, taimba kambo kedu ketainakirwa nako kinde
kindendere dhubu mukoma kindendere kinde, kindendere dhubu mukoma kindendere kinde, kindendere dhubu mukoma kindendere kinde. Taiti kaya utadaro shaveresere hondo ronga mumba taipinda tiomwa tii. Tinotenda. Aiwa tinotenda.
taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya mhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe taigara mumakomo mumakomo yehondo aiwa taimhanya mhanya takabatesa tichichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumakomo aiwa taimhanya mhanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.